mungafungidzira kuti chingave chiende hamuna kana isu ngati kusvika ipangonzwisisa kuti zvinhu zviyaya nechekuita nechivanhu zvazvibvunzwa alazi zvokutombonzwisa kusati nyokaika munhu anga anetseka nezvinhu zvaangareva nazvo saka afunga kuzvozvirasa akuti arasire vamwe vanhu vazotora zvinhu ipapo saka apa anonge achida kutoti azvitora anotanga atonamata kwete kungotarisa saka muri kuti chii chingave changa chiitika ikoko munhu anga aremerwa nezvinhu zvaanga ainazvo mukati mumusha make saka auya kuzorasira anenge akaenda kun'anga oudza kuti zvinofamba zvakadai zvakadai zvomuremera ozosvika pakuzorasira munhusaka kana achinge arasa zvingabatsira chii kana arasa iye anenge audzwa pamwe anamata but usually kana achinge arasa kudai zvinobva zvapera.